zvekuti pakati peusiku vana vazhinji vanogara vachindochema. Asi izvi zvinozonyanya zvekuti mai nababa vanenge votoshaya hope kuti chii chaicho chiri kunetsa pamwana wedu. Ndizvo zvinoita mudzimu wokuzvarwa nawo. Unenge uchinetsa mwana, kunyanya mwana achiri mucheche. Ndo chekutanga chingasvika pakuti vabereki vafambe kuti machemero anoita mwana wedu pakati peusiku kana usiku hatichamanzwisisi. Zvinopa kuti vanhu vafambe izvozvo kuti chii. Mwana iye zvekare anenge ane mudzimu wokuzvarwa nawo, kana pakaitawo mhepo yakaipa, mhepo yakashata ikapinda chero varoyi, mwana iye unochema. Chero pedyo naye pakasvika zvekare munhu anobata mishonga isina kumira zvakanaka, mwana iye unochema zvekare. Saka ndezvimwe zvinozoita kuti vabereki vafambe kuti machemero anoita mwana wedu hatichanzwisisi kuti chii. Ndipo pavanozoudzwa kuti mwana ane vari paari, ndo maziro. Saka kazhinji pamudzimu wokuzvarwa nawo, vabereki ndivo vanotanga kuziva. Pane zvinoitika zvinosunda vabereki kuti vafambe, vanotsvaka kuti chii chiri kuitika pamwana. Saka vabereki ndivo vanotanga kuziva kuti mwana wedu uyu ane mudzimu. Asi zivai kuti chero vabereki vakaziva kuti mwana ane mudzimu, kana mwana asati asvika zera rekunzi ngati akura, mwana iyeye haudzwi. Vamwe vandodarika makore 15 asingazivi kuti ane mudzimu. Chimwe chaita kuti mwana uyu asazoziva kuti ane mudzimu ndechekuti pazvinenge zvichinetsa paya, pane chivanhu chaitwa kudzikamisa mudzimu. Vakuru vakare vaitora jira jena kana mucheka muchena voisapo, voomberera nefodya, vopeta. Vapedza kuomberera nekutaura paya, tazvinzwa isu vazukuru venyu, tazvinzwa vana sekuru kuti muripo pamwere, asi taisai mwere ichiri diki, tinokumbira mumbopa mukana mwere ikure. Vachidira fodya pamucheka uya kana pafuko riya, vopeta vosunga voisa apa. Zvaidzikamisa mudzimu. Mwana aizokura asingachanetsi. Asi paizova nezera rokuti kana asvika rimwe zera vaizonotora futi mucheka uya kana fuko riya vorisunungura. Zvinenge zvakunzi vana sekuru vachitanga kubata basa ravo vachienda. Saka nhau yekuti munhu azvarwa nemudzimu tiri kuti yaitanga kuzikanwa nevabereki. Vabereki vaigona kuzoudza kana kuti kana pane mukomana mukuru kana mwanasikana mukuru, ndo vaizonzi munin'ina wenyu kati hanzvadzi yenyu ine mudzimu, kuitira ramangwana pange pane anoziva. Zvino mudzimu uyu kana zvichinge zvasunungurwa, pane zvakare zvaanozosanganisana nazvo zvinozoita kuti vafambe semhuri. Iye aripo anozvinzwawo kuti ane mudzimu. Zvinenge zvisiri zvitsva kuvabereki. Vabereki vanenge vakatofamba kare vakazvinzwa. Zvinenge zvava zvitsva kumugarwi. Ndipo panenge pakutarisirwa kuti pane zvikamu zvakuda kuti zvichiitwa. Pamwe mudzimu vanenge vachitarisa kuti kana zvikamu zvaitwa izvi, mudzimu wochituruka. Vachida kuona kuti mudzimu uyu mudzimu wakauya kuzongochengeta here mhuri, kana kuti une mamwe mashavi aunawo sekurapa nezvimwe zvipo zvakasiyana siyana. Mashavi anozi mudzimu unoita masa akasiyana. Kune mudzimu unouya nemashavi ekurapa, koita mumwe mudzimu unouya nemashavi asi mashavi aya asiri kurapa.
Zvino kana tazosvika padanho rekutanga paizotangwa danho rechenura, ndo danho raitangwa kuitwa. Poitwa chenura. Chenura yaitwa, mucheka uya ndiwo unenge uchinzi ngauchitungamirira magwara. Muchena uya ndiwo unenge uchinzi ngauchitungamirira magwara, ndiwo chenesa magwara redu iri. Pozoita mafuko aizouya munhu achirotswa, achitsvakiwa, achitengewa mafuko iwawo kana asipo mukati medzinza. Zvino kana mudzimu wazonoridzirwa, ndo chimwe chikamu chokuridzirwa, mudzimu uturuke wotambirwa, ndo zvikamu zvaitevera. Kana mudzimu waturuka ukatambirwa, ndipo pataizosvika pakuti mudzimu uyu wavinga chii. Mavingei sekuru, mavingei mbuya, kana une mashavi anorapa. Ndipo panonosiyana kuti mudzimu une mashavi anorapa une zvimwe zvikamu zvinonobatwa, kana mudzimu une mashavi asingarapi une zvikamu zvishoma zvinonobatwa. Chikuru inenge yava nhau yemafuko kana mudzimu usina mashavi anorapa. Asi kana mudzimu une mashavi anorapa, pane zvakawanda zvimwe zvinenge zvichazodiwa kuti zviitwe pamudzimu uyo unenge waturuka iwoyo. Saka apa tiri kuona kuti kana mudzimu wosvika, vose ava vane mudzimu nemashavi anorapa nevane mudzimu nemashavi asingarapi anenge achingodzi masvikiro. MuZimbabwe tine masvikiro, kana chingoti masvikiro kuchirungu tiringoti medium spirit. Saka tine mamedium spirit akawanda. Paisvikira nehanda pana charo, paisvikira chaminuka pana pasi pamire nana mutota nevamwe vakadero. Tine masvikiro atinoziva mukati menyika yeZimbabwe akawanda. Saka panenge pachingosvikira mudzimu, panenge pachinzi isvikiro. Asi kana svikiro iri rava nemashavi anorapa, ndipo parinozonzi in'anga kana chiremba. Ipapo ndipataure nedzimwe dzidziso dzinombofamba dzinzi iyi svikiro, iyi n'anga. Wongo pane kunaka musiyano pekuti n'anga inogona kuva iri svikiro neuye anogona kuva iri svikiro, asi musiyano ndewokuti svikiro iri rine mashavi anorapa here, ndiwo anoitisa munhu n'anga kana chiremba. Kana svikiro chingova svikiro risina mashavi anorapa, harigoni kuita chiremba, nokuti mudzimu unoshandisa mashavi. Ringava shavi renjuzu, ringava mamwe mashavi atinawo anenge akatsvakiwa nemudzimu, ndiwo anonoshanda pakurapa. Ringava dzviti, ringava ndau. Mashavi aya haarombwi, haiti zvokurombewa, anenge akatsvakiwa kare nemudzimu, hazvisi zvokunoromba. Dambudziko rokuti musvikiro rine mashavi asingarapi asi roda kurapa, ndipo panonobva kuromba. Ndipo paya patinotaura kuti munhu anozonoromba njuzu dziya dzeurombwa, nekuti anenge achida kurapa asi asina mashavi anorapa. Saka ndiwo mafambiro azvinoita pamudzimu uchiuya kumuzukuru uchizoda kubata basa. Ngatimbotarisai mamwe matano nezvimwe zvinganetsa, nokuti patataura nezvechenura tasiya zvakawanda kuti chii chinenge chichiitika kana chitaura kuti svikiro, kana chitaura pakuti mudzimu unoda kugadzirwa, panoda kuitwa chenura. Tine mbereka, ndichada kunobata nhau yembereka yakazvimirira yoga mune zvimwe zvikamu zvinotevera. Mhepo dzakaipa nemhosva dzinogona kuparwa mukati medzinza dzinoteverana nemudzimu. Mhepo idzodzo dzinofanirwa kukamurwa.
tine mashavi anenge asina kutsvakiwa nemudzimu, anogona kungoteverana nemamwe mashavi anenge atsvakiwa nemudzimu. Mashavi iwawo anofanirwa kukamurwa. Kunofanirwa kusara mashavi nemudzimu zvakamira zvese. Mashavi akatsvakiwa nemudzimu wacho zvakamira zvakadaro. Saka dzimwewo mhepo dzinenge dziri mhepo dzokusundirwa nevanhu, nokuti tine vanhu vanoshereketa. Pachenura ndo zvekare panokamurwa mhepo idzodzo. Tinoda kuti tizobata dare rechenura kuti rinenge rakamira sei. Tabva padare iroro, kana mudzimu une mashavi anorapa, kune mamwe matanho nematare anoitwa ipapo. Kune kusimbisa mudzimu, kune kuvhura mudzimu pakunotaura, kune kuvhura mudzimu mukunoona mumaziso. Zvese zvikamu zvatinodaidza kuti kutemedza kana kuti kutemedzwa. Wochinoridzirwa ngoma neanenge akutemedza. Pabva ipapo wochinoridzirwa zvekare kudzinza rekwenyu. Saka ndakataura masvondo apfuura ndikati chonetsa ndechekuti hatichina mhuri zhinji dzakuda kubata nezvechivanhu. Mhuri dzakutora zvechivanhu zhinji semweya yetsvina. Saka munhu anenge azvimirira ari ega. Ndipo pataiti chiremba anenge ave nebasa rakakura, nokuti nezvinofanira kuitwa nemhuri zvinenge zvakuitwa nachiremba. Mudzimu zvatakatizama kuda kutaura ndezvekuti unouya wega. Mudzimu hautenga. Tisaenda kunotenga mudzimu nekuti zvine matambudziko zvokuzi vanakutenga mudzimu. Kuroya kana munhu achinotenga mudzimu, nokuti mudzimu kana wakasarudza paunenge wakasarudza, kana munhu akunotenga mudzimu uyu akutsvaga kuuraya paya panga pakasarudzwa nemudzimu. Kana kuti panga pakasarudzwa nemudzimu, munhu iye asare birirema kana kuti achipenga pfungwa, ngekuti mudzimu useme ubve ipapo uende pane munhu. Kana mudzimu wanga wakasarudza mwanasikana, kwakutsvaga kuti mwanasikana iyeye dzimwe dzenguva aite pambi kuti mudzimu useme vawane kutenga. Asi kutenga mudzimu hachisi chinhu chiri nyore. Mudzimu unouya wega, hautengwi. Ngatisanganei muzvikamu zvinotevera patinenge tichitarisa zvimwe zvine chekuita nekugadzira mudzimu.